Hello people, hello everyone. Salibonani, magadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa patinoita ngwaviridzo netsvakiridzo. Patinongwavha malatest patinongwavha zvinenge zvichiitika. Muzora nhasi ndiri kuchechi kwa prophet kuda kwashe Jose pa Victorious pandikutaura nevanhu matestimony akasiyana-siyana zvinhu zvavaisangana nazvo mukati muupenyu. Saka ratinawo ndajoinwa namama wandinawo ndakuti nditaure nawo tidiscuss tinzwe kuti dambudziko ravo ravaisangana naro mukati muupenyu hwavo ranga ririrei uye zvavakazobatsirwawo sei. Makadi zvenyama iyo? Aiwa, ndinofara kana muchifarawo. Aiwa, isi tinofara. Ini ndinoitwa DJ Sparks, amuti munoitwani? Ini ndoitwa My Christian. My Christian? Yes. Right, My Christian dambudziko ranga miri ranga ririrei? Inini ndakatanga kurwara muna March. Ndakatanga kungopera miri, ndisingagone kudya, even kana mvura ndaisagona kunwa. Yaindinhuhwira ndikamwa. Then ndakatanga kungopera miri, ndichiperezeka, ndichitengwe kurara. Temperature yangu yagara iri pa 39. Then ndaitora maice ndomesa patawel, ndosunga musoro, ndorara, ndoyanga life yangu. Then ndichaenda kumahospital, ndakaenda kuna Maple Rain, kwese ndaenda kuna Arundel, ndaenda kumahospital akawanda, kumadokta akawanda, hapana chavaiona pandiri. Then amwene wangu vazondifonera vakati, makambonzwa nezva Prophet Jose here. Ndanga ndisati, nditi aiwa chichienda kwa Prophet Jose mumbononamatirwa. Then mangwana acho ndikati kwa Prophet Jose. Prophet wachitongondorobva watanga kuseka vakati munhu arida pane munhu arida kukuuraya rega ndikuita sei ndikunamatirei akunyangirai ndotaziva kuti mune pamiri akozi hapana chandaidya hapana chandaigona kana kufamba ndaisagona. Then Prophet bva vandinamatira dhee rekutanga ndobva ndaenda kumba ndobva ndaita 3 days ndichidya zvakanaka. Dhee rechi4 ndakamuka ndisina chandogona kuita. Then ndobva ndatobhukirwa kuti ndiende kwadokta. Ndobva ndaenda kwadokta. Dokta bati inini problem yenyu ndaitadza madumboenda kwa physician. Ndobva ndaenda kwa physician anonzi physician Chagonda vemutaundi kuma avenues. Ndobva ndasvika bva vatonditi ndatofanira kutokubhukirai chimubhedha kozi zvamuri kuita izvi tinoona kuti chiri pamuri chiri kunetsa. Ndobva ndabhukirwa paCBD hospital mutown. Ndobva ndanoadmitwa ipapo. Prophet then amwene wangu vakadzwa kuti ndaadmit kozi havasi munomba. Bva vafonera secretary kwa Prophet kuti muroro wangu aadmitwa aita serious. Prophet bva vati aiwa ngauye kunoku immediately, akasauya ari kufa. Then ndibva ndakumbirwa muhospital muya ava wanzobvume izvozvo kana vaadmita munhu waadmita, asi ndakabvumidzwa. Ndibva ndadhiraivhwa nemurume wangu bva ndaenda ndandonamatirwa kuNewton Park kumaoffices avo. Ndakanamatirwa, ndakarutsa makararwa so on, ndakanamatirwa naProphet. Then ndabva ndatotanga kutonzwa zviri nani. Pandakatodzokera kuhospital vese vakasvika vaseka because temperature yangu hainambobvira yakachinja, yakazochinja pandakanamatirwa naProphet papapo kusvika kunditora matemperature so zvese zvanga zvanormal. Even madoctors akatoshamisika nazvo kuti chichaitika. Asi maenda kun'anga here pamabva kunoku? Ndikati aiwa ndaenda kunonzi kwa Prophet Jose ndova ndinamatira, zvakavashamisa. Saka kubvira ipapo ndakatanga kunzwa zvakanaka, kunzwa stereka, hapana pandakazotanga kunzwa. Then tibva tazoenda kugomo, nhumbu yangu yane 6 months patanonamata kugomo kwaigara Prophet Jose kudombo shava. Then vane dhaga ranga riri papo vakadeclare vakati dhaga iriri vanotenda kwariri ngavatore. Ndibva ndatotora dhaga riya ndisa muwallet mangu ndisa muwallet mangu. Saka dhaga iri ndakuta chijairira kuti ndaingotora tushoma muwallet mangu ndichinanzva. Then nhumbu yangu yane 9 months yarwadza. Ndichingosvika kuhospital ndakasvika macentimeters ari 3 centimeters. Handina mbogara kana nguva. Ndibva ndazvara mwana wangu zvakanaka zvekuti even nyangwe vakandisunungusa midwife vakatonditi iwe waimwei? Ndikati hapana chandainwa, ndaingomwa dhaga rekwa Prophet vangu, handina kurwadziwa, handina kusonwa, ndakasununguka mwana wangu zvakanaka. Zvakatishamisawo even nyangwe veukama because vakaitovhunduka kuti ndinogona kuzvara here. Ndoti ndanga ndiri munhu anga amborwara zvenguva refu ndapera miri, asi ndotenda Mwari waProphet Jose vakandikundisa. Aiwa, ndinoda kutenda Mwari, ndichitenda futi Prophet Jose wakabvuma kuchengetwa kana wakabvuma kushandiswa naMwari. Ndifunga muri Zimbabwe muri kunzwa dambudziko ravanga inaro ravakasangana naro vakabatsirwa. Pictures nawo ona mapicture. Muri Zimbabwe zvandikuona panapa ndaigona kana kupiwa mapictures akaya ndaikuratidzewo mumaoni kuti munhu anga akapera ine munhu anoratidza kuti ari kurwadziwa zvisingaite. Pakaipa. Saka munofana kuimba pisarema muchitenda Jehovha. Maita basa amai.
I hope kuti kune vamwe matambudziko avainawo vari kusangana nawo ekuti vakanzwawo muchitaura zvamunotaura izvi vanonzwa simbawo yekuti Mwari ndiMwari anoporesa, Mwari ndiMwari anoita zvinhu. Ndakutendai mai, Mwari vakuitire zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Muri Zimbabwe kune kukuitika zvinhu zvinoshamisa, anonzi miracles nechirungu, because zvinhu zvikuitika panapa zvinhu zvinoshamisa. Saka muri Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.